unozoda kubvunza kuti ko mhandara chii, uye mukadzi akaroorwa asina kumboziva murume akarara nemurume wake mhandara unobva here. Ndo ishu yatoda kutry kutaura. Saka Pastor Tunira vakataura kuti magedhi ngavharwe. Ini ndava kuzobvunza kuti gedhi rinogona kunge richislaida kana kuti riri bango rine waya dzinotumbwa dzichikaita. Hakuna angatizvo hapana gedhi. Handizvo gedhi chii? Gedhi unovhara iroro whether rinoda kuitwa zvokukakatwa rinopfekerwa kune dzimwe simbi. Ukangonzi ndara akapinda kati gedhi mavhara iroro kuti gedhi tadii ndo gedhi riripo iroro. Itoshamisika ukana munhu chidhakwa chikapfuura nepo chiti hapana gedhi. Unonochiratidza kuti ukangoti wakurosa apa wakurosa gedhi ndo gedhi. Ende zvekuzobva panapa uchiti izvonei I wish I had a sliding gate. That is stupidity. In the sliding gate or no sliding gate, gate chii? Gate vhara riripo iroro. Saka bango igate. Now ndakati rimwe zuva ndichisenza pane imwe institution. Saka patakapedza kuita ma-interviews edu ndokubva tanzi kwakuitwa background check, vobva vaita security check. Saka pavakati pavaita security check vanochienda kumapurisa vona kuti hauna criminal record here. Kana une criminal record kunyange wamumwedzi wechipiri uchisenza basa rinodii? Basa rinopera. Saka tine umwe mukomana watakashanda naye akazoenda kumba achinzwa akanga achishanda akambenge akaba. Saka nekuti akaba akarasikirwa nebasa. Saka pandakamuona achibuda ini semukristu ndakanzwa kurwadziwa because ini naye tese taive mbavha. Ini ndikungoti ini ndaiva kudovera mbuya vachanu vanhakumamarino. Iye akabva mabhauti emukungu akadii akamangarira. Saka pakanzi mbavha okudiwa iye akabatwa kwete nekuti vakasara dzaisa vembavha but dzakabira munhu asingaendi kumapurisa. I hope mandibati. Saka zvaive nyore kuti vasara kubasa vazvirove chipfuva vachiti hatisi mbavha, but pamberi paMwari anoziva mbavha akanga achiziva kuti izvo iyi yabuda imbavha idzi dzasara imbavha dzisina kuripotwa pari clear. Saka tichazoda kuona kuti izvo pakati pedu ndiani asina mhosva, nekuti ramunoti nekuti vese vakatadza vakasasvika pakubwinya kwaMwari iye mutongi mukuru. Nekuti kune nyaya dzichakurambisa nemukomana akanga asiri qualified kukuramba. Saka padzinozoenzaniswa manje namudhara munhu anenge akutongerwa kuita basa raasiri qualified kuita pamusana pekuti raiitwa chete naMwari. Saka ava vakomana vari panapa ini ndikabvunza mubvunzo munotipindura on behalf of vakomana, imimi vasikana munotipindura on behalf of vasikana. Do not be confused kana tichinge ndabvunza. Kana musikawirirani nezvavataura inyaya yekuti pfungwa dzenyu hadzishandi yafaka. I'm saying it politely. Mwari akuitire zvakanaka. Ndichatanga ndaverenga mukati mevhesi apa ichi dzidzo chatichaita ichi ndichaenda slowly ndichibhowa, asi ndinenge ndichitotaura zvandinoda. Ndikuverenga mukati mebhuku raDeuteronomy chapter 22 munozoverengawo mudzimba dzenyu, asi ndikuverenga kubva pavhesi ya 13 kuenda pavhesi ya 21. Rangu rinoti kana munhu akawana mukadzi akapinda kwaari akazomuvenga akamupomera zvinonyadza nokutaura zvakaipa pamusoro pake achiti ndakawana mukadzi uyu asingakati ndichiswedera kwaari handina kuwana zviratidzo zveumhandara hwake kwaari. Rechirungu rinoti handina kuwana evidence of her virginity. Ndoenderera mberi vanamu ndati geti handini munhu anotsama
uchiti there sliding gate chi zvino baba vomusikana vanofanira kuti kuvakuru ndakapa murume uyu mwanasikana wangu kuti ave mukadzi wake, asi zvinomuvenga. Ivhesi 16. Tarirai wamupomera zvinhu zvinonyadza, underline zvinonyadza, achiti handina kuwana zviratidzo zveumhandara kumwanasikana wangu, asi hezvi zviratidzo zveumhandara. Ipapo vakuru veguta vanofanira kubata murume uyu vamurove. Vhesi 18. Vhesi ya 19 nokumuripisa. Vhesi ya 20 asi kana shoko iri riri rezvokwadi. Vhesi ya 21 vanofanira kubudisira musikana kumukova weimba yababa vake. Varume veguta vagomutaka namahwe afe. Vanomutakirei? Nokuti wakaita upenzi pakati peIsraeri pakupata kwake paimba yababa vake, saizvozvo unofanira kubvisa zvakaipa pakati pako. Ndakudzokera pavhesi ya 14. Vhesi ya 14 iri kuti akamupomera zvinonyadza nokutaura zvakaipa pamusoro pake achiti, ndakawana mukadzi uyu, asi ndakati ndichiswedera kwaari kana kuti ndichivata naye handina kuwana zviratidzo zveumhandara kwaari. Ndobvunza mubvunzo kuvakomana, chii chiratidzo cheumhandara? Mubvunzo uri simple, hauna kuona. Ndinoda kuti mupindure mubvunzo muchimhanya, because nyaya yakafungwa kare. Chii zviratidzo zveumhandara? Chii zviratidzo zveumhandara? Naimi, how can chiratidzo cheumhandara be umhandara? Because parikunzi indiri kubvunza kuti what is the evidence of virginity? So virginity cannot be evidence of virginity. Panapa bhaibheri riri kuti izvo ndakapinda kumusikana asi handina kuwana zviratidzo zvechii? Zveumhandara. Zvinonzi zviratidzo is evidence. Evidence is witness. Witness is that testifies of the existence of such, even though it cannot be perceived by human eye. Nekuti zvinhu zvakatoitwa kare, chatakungoda huchapupu hweumhandara. Ndobvunza mwanasikana, chii uchapupu hweumhandara? Handeitoni fambai. Uyu vati hymen. Uyu ari kuti kubuda kweropa. Saka zviri kunzi hymen nekubuda kweropa umhandara here? It's evidence of virginity. Ndo zvataurwa nebhaibheri. Saka bhaibheri riri kuti panogona kuitwa evidence yekuba kwako usina kumboba. Saka iwe haugoni kutora evidence sezvinonzi ndizvo. Asi evidence is a witness ye-existence of such status. Zvoreva kuti musikana akabuda ropa kana kuti musikana akaonekwa hymen ichiri intact, hymen nekubuda ropa handiho umhandara. Asi hymen nekubuda ropa it's evidence yeumhandara. Zvonoreva kuti umhandara hunogarwa kusingagarwi nehymen. Asi hymen inongopupura kuti hapana chakapinda nekubuda nepagedhi. I-witness. Asi iri kuwitnessa chii? Umhandara. Mutaura nemaiki. Saka iri kuwitnessa umhandara. Therefore, ndoda kubvunza mubvunzo. Can we conclude kuti pakaiswa gedhi naMwari handipo pane pfuma yakachengetwa?
Asi kukiwa kwegedhi ievidence yekuti pfuma haina kubuda kana kuti irimo. Pindurei. Uri kubvumirana neni kuti hymen nekubuda kweropa huchapupu hwesexual purity, but handiyo sexual purity, but it's evident. Imimi brain dzenyu munofamba kuya nadzo kana tichiuya kuchechi mukanzi muri kuya kukembi muchirongedza hembe neuniform, murongedze nepfungwa futi muchikanda pai muchikanda mumusoro, because dzingangodiwa pane imwe nguva. Zvoreva pachena kuti Mwari wakasika zvisingaonekwe zvemunhu ndokubva azviisa mukati memunhu, ndokubva achiti asi ziso remunhu harione zvisingaonekwe zvakakosha kudarika zvinoonekwa. Therefore now ndachiisa zvinoratidza zvisingaonekwe kuti zvisingaonekwe zviriko. Evidence. Saka umandara chii? Nekuti unogona kufamba ukatenderera town yese neevidence dzenhema. Nyamba Mwari manje haadi evidence kuti azive kuti umandara uchipo here. Ukatasa vhesi yekupedzisira yati, garako mwanangu, vanofanira kubudisa musikana kumukova weimba yababa vake, varume veguta vagomutaka, nekuti wakaita sebenzi pakati peIsraeri pakupata kwake. Akanga ari kutemerwa nematombo, lack of evidence here. Yes. Ari kutemerwa nematombo, lack of evidence here. Mike ndaisha. Ari kutemerwei kuita chipfambi kumba kwa baba vake. Haasi kutemerwa nematombo evidence. Evidence dzazoprove kuti tanga tigere nebenzi tichiti munhu kwayo. Saka benzi iri ngarichiiswa kune mamwe mapenzi razobakwa sei nekuti evidence dzashaikwa. Asi manje chaakutakirwa nematombo haizi nyaya yekusachengeta evidence, inyaya yekuita pfambi pasingatarisirwi pfambi. Uri kundinzwisisa here? Saka munhu, Mwari achitaura nemunhu anoti zvaonekwa uko ndo zvakuita kuti tidiscover who you are. You are no longer a virgin, not because hauna hymen, but because hymen did not testify on your behalf. Saka iwewe nyango wakati ndiri, your evidence is suspicious. Pana ari kufunga zviri opposite. Karako pasi. Pana ari kufunga zviri opposite. Zvoreva kuti umandara unogara kusingagarwe nehymen. Ndoda kubvunza imwe rhetoric question. Muchienda ndiri kuverenga mukati mebhuku raMateo chapter 1 pavhesi ya 23. Munoiziva nemusoro inoti ipapo mhandara ichave nemimba. Wazviwa herewe? Simuka mwanangu, don't worry. Bhaibheri rinoti ipapo mhandara ichave nemimba. Zvinoita here kuti munhu ave nemimba oramba ari mhandara? Zvinoita nekuti zvakaitika. Uyo ari kuti zvinoita because ari kuziva Mary. Oraiti kopa musikana wako.
pamusikana wako hazviiti kuti aite mimba oramba ari mhandara. Mubvunzo oti saka mimba inobvisa umhandara here? Hanzi naPastor Tunira hazvigone kuti mimba ibvise umhandara. Saka zviri possible kuti Mary aite mimba agoramba ari mhandara, nekuti mimba haibvisi umhandara, uye mimba haizi evidence yekuti umhandara hwabva. Evidence yekuti umhandara hwabva ihymen. Inini hameno, imimi fungai zvamunoda. Inini ndodzokororo futi ndichiti Josefa paakaziva kuti uyu mukadzi wave nemimba, nekuti munyika makanga musati mambobarwa munhu pasina kukanganiswa kwesexual purity, saka akati saka zvinoreva kuti nekuti ane mimba zvinoreva kuti akaita zvinoitisa mimba. Saka akanga asingamurambire mimba, aimurambira mimba yaitwa nemunhu asingakodzere kuve nemimba panguva yemimba. Kusvika denga rataura akati go and confirm. Munhu ane mimba uyu asi mhandara. Zvoreva kuti nyangwe Mary achipedza kuzvara Jesu umhandara hauna kubva, because hazvaita kuti hymen ichitestify against the spirit that produced it. Because when God has testified, hymen can no longer say anything. Unonzwa chishona here? Ndiri kuti izvo uchapupu hwaMwari hwekuti iyi imhandara, even if evidence dzemaziso dzichita kunge isiri mhandara, kana Mwari atoti imhandara, ichi imhandara, pamusana pekuti izvo hymen yakaitirwa bofu asi Mwari harizi bofu. Saka munobvumirana neni here kuti wakamita akabereka umhandara ukasabva according to the Creator? Saka umhandara chii? Because munotichengetera zvinhu zvisiri zvopano, nezvimwe zvamunogadzira kubocha, nezvimwe zvinogadzirwa kwaMarange, nezvimwe zvinogadzirwa kuIndia. Mumwe pano motiti tiri mhandara muchifunga kuti evidence creates virginity. Gara hako mwanangu, ndakubvunza imi, saka umhandara chii? Munoziva ndoda kukuudzai nhasi kuti when we are talking of virginity, we are talking of sexual purity. Ndikaroora mukadzi nhasi, ndikarara naye, is she defiled? Because sexual impurity is defilement. Kana ndarovora, hapana defilement. It's blessed. Zvoreva kuti unoroorwa iri mhandara, akasadanana nabhosi anofa iri mhandara. Because evidence dzakapedza basa radzo. Chibvunzai vakomana, tangai. Saka I can confirm kuti my wife after producing 4 kids is a virgin. Handizivi kuti imwe iripo ndeipi. Imimi ndibetserei pane imwe iripo. Pamusana pekuti imimi chamunoti virginity chii, pamusana pekuti izvo dei murayiro wekuti usaite upombwe, why protect a virginity, zvichirehwa hymen, waifanirwa kushanda kune vasikana vasati varoorwa. Kana varoorwa vasina chekuprotecta vachazvidii? Why is the law, mutemo kuti usaita upombwe, uri kushanda kune munhu azvarwa nhasi,
ane 10 years, ane 15 years, ane 30, neadongorera kunofa, akabereka neasina kubereka. Sei Mwari ari kuti kune munhu asingade kuroorwa usaite upombwe, kune anoda kuroorwa usaite upombwe, kune munhu ane murume usaite upombwe, kune munhu ane mukadzi usaite upombwe, kana aida kuprotecta haimeni. Mwari inga mufundisi vanenge vachembera but vari kutaura zvakanaka. Mwari akanga asingade kuprotecta zvinoonekwa zvemunhu, but Mwari was guarding jealously against sexual defilement. Munhu achengetedza chimiro chake from sexual defilement ndiye anonzi neBhaibheri panotaurwa nenyaya ye 144,000 zvikanzi vese dzakanga dziri mhandara vasina kusvibiswa nemukadzi, unoti zviri kureva kuti vakanga vasina kuroora. Kuinhema here kuti Bhaibheri rinoti Jesu achitaura nenyaya yechechi mukati mebhuku ravaEfeso anoti nekuti wakauya akatsvaga mukadzi akamuchenura kuti akwanise kumuprezenta kwaari semhandara. Zvairehwa here kuti chechi imhandara? Zvairehwa kuti kuinemero zvandotaura ndezvazvokwadi uye zvingatendwa. Taurai mufundisi. Revelation chapter 12 verse 17. Wakaenda kudorwa navamwe vana vomukadzi. Mahwa here? Wakaenda kunodii nevamwe vana vechii? Kumhandara inoita vana sei? Because yepano paita mhandara ine vana. Yes. Vamwe vanozipigwa neshoko nekuti Mwari unoziva Mwari achitaura nenyaya yeIsraeri zvikanzi ndakakuona iwewe uchiri chindumugwa wakazvagwa namai vako, hanzi une ropa, ndikakupukuta, asi ukapata nevarume vose, ndikakutorazve ndikadzoka. Apedza kudaro oenda pamberi paMwari who lives in an approachable glory, oti ndakuvigirai mhandara mwenga. And Paul mufundisi vari kutaura zvikanzi and present you before the maker semhandara. Spirit of prophecy yobva yati nekuti pamberi paMwari kana tasunungurwa naJesu vakatadza vasatorwa sevasina kumbotadza. Saka umhandara chii? Saka umhandara chii? Vanangu problem yamunayo ndeiyi, ndeyekufunga kuti muorenji unobereka maorenji kukonfirma kuti muorenji. Never. Muorenji usina kubereka muorenji, mubhanana usina vana mubhanana. Zvekubereka imwe chiyo nyaya. Muonde usina kubereka. Therefore, when God was looking at a person, akanga achiti zvamuri kufunga kuti ndizvo zvapedza umhandara zvibereko zveumhandara hwakarashika. Mwana wangu kurara nemukomana hakubvisi umhandara, kunokonfirma kuti hausipo. Unotanga warasikirwa neumhandara usati waburitsa mafurutsi emweya unotonga mauri. Munhu arasikirwe neumhandara paunodzoka kumba kweboyfriend yako. Kuinhemera kuti Bhaibheri rinoti zvandotaura ndezvazvokwadi uye zvingatendwa, iwe unobvumirana neni ndozviziva kuti Bhaibheri rinoti ani nani anotarisa mukadzi akasuva kurara naye waita sei, wapomba, paanofamba pamberi pevanhu handiti vanenge vachiona semhandara pamusana pekuti haana umborara nemunhu, asi pamberi paMwari anenge achinzi haizi mhandara nekuti makatobva kuupombwe. Saka upombwe chii?
Saka kana upombwe uriwo unobvisa umandara, upombwe kusiri kurara. Kurara kunongokonfema kuti tatsikwa nemhombwe. Saka panogona kuita mhombwe isina kumborara nemunhu, igosiya dzimwe mhombwe dzakarara dzichiponeswa, iyo ichiti handizi. Bhaibheri romba rati, spirit of prophecy roti izvo, some of you mungade makaita zvikuru if it were not for lack of opportunity. Saka opportunities do not make you, but opportunities confirm who you are. Therefore pamberi paMwari hatitongerwe zvivi zvatakaita mumuromo mumuviri, tinokonzerwa nezvivi zvatakaigona kuita dei takapiwa mukana. Saka kune vamwe vanhu vachatotongwa nekurara nevakadzi vevanhu vakangoshaya mukana. Pamusana pekuti paidaidzirwa sexual purity vakachengeta Zvinoonekwa kudarika zvisingaonekwe. sezvinoti kana Mwari Otonga anoda evidence yezvinoonekwa iye achinzvera mwoyo. You can fool your boyfriend but not God. This is the reason why Bible richiti isusu tichapinda mumuchato wegwayana uyu. Asi pasati paitwa muchato wegwayana pane muchato wemukomana wako uyu. Saka Mwari paaidhila nemunhu achitaura neuyu ari kuda kuroora, paaitsvaka zviratidzo zveumhandara, aifanirwa kusazvitsvaka akatarisa pane uyu. Waifanirwa kuzvitsvaka akatarisa pane woyo, kuti vanopinda mune uyu vanopinda. Saka munhu haurarame uchida kufadza mukomana, unorarama uchida kufadza mwanakomana, kuti kana mwanakomana afara newe nemukomana wekuB anofarawo newe. Saka we do not keep sexual purity so as to appease fellow human beings, but for us to enter into the wedding with the Lamb. Saka ava vanozongoenjoya mafruits ezvataita tichida kuenda mberi. We are looking further than the human eye. Ngatitaure patasvika. Hatidi kuzonoitisana nharo panetwork mazvibataka. Hatidi kuzononetsana kumwe kwese. Apa tairasa imwe maiki ingadenda pasi apa mavhesi anofanirwa kubatwa iisei pasi apa. Hapana chati chaita sei? Hapana chati chabvisa kukosha kweevidence kunyangwe isiri virginity. What does evidence prove? Saka chakakosha chii? Andiri kubvunza iwe mimi. Saka chakakosha chii? Nhai vanhu vaMwari, tamboti evidence hadzina basa resu. Mazvibata nekuti dzakaitirwa anoona nemaziso enyama. Handisi kuti, but chakakosha pamberi paMwari is sexual purity. Ndaitaura nevana mazuva apfuura ndichiti munoziva here kuti izvo zvamunoti umhandara zvinogadzirwa kulebhu.
munhu akamwa mushonga anodzorerwa, unotonorara naye anobleedha. Kuindia uko zvaiitika ndezvekuti maIndians akanga achikoshesa kuti mwana hafa ngokuroora amborara nemurume, asi maIndia vechisikana vaidawo kurara. Saka munhu anoti kana arara aneta odzokera kune inonzi hymnoplast, yekuti vanodzosera zvakabviswa nekurara, vocreata evidence dzechokwadi dzekuti hymen unoiona, ropa unoriona, asi umandara wakasara kuBritain. Saka Mwari haagone kubhesa zviri munhu nezvinhu zvinogona kugadzirwa nemunhu zviita vanhu. Saka nyika iri kuparidza zvakasiyana nezvaiparidzwa negospel, because nyika iri kutaura zvinhu zvaisingazivi. Isusu ndomba taembresa kusaziva kwenyika sekuziva. Ndati vanhu rarai kwese kwese reni. Inini ndiri kutaura neni kuti sexual purity is what the law stands for, but not protection of the entry point. Manzwa zviri kubvunzwa nemwana wangu. Mwana wangu ari kubvunza kuti saka inini ndikarara nemunhu ndomba ndanzwa shoko ponzi vharai magedhi, ndomba ndati ini rangu harichiri sliding zvaro but gedhi ngarivharwe. Ndomba ndasangana nemukomana ondibvunza kuti uri mhandara here, ndinomuti chii? Pindurai vakomana muri pano. Hatidi kumboenda nekure. Asvika munhu inini vhangeri chandinoridira ndechekuti rakadzika kudarika njere dzemunhu. Ende Mwari zvaaitarisira kumunhu nezvaida kunzi munhu ave naMwari, munhu nanhasi asati azvinzwisisa. Ende munoziva, alright, ndinogona kukupindurirai, taurai vapfani, iyewo mubvunzi. Saka hasisiri here ndomubvunzo waabvunza? Hasisiri mhandara ave mamheno kwauri, mese ndomaonero enyu. Alright, nekuti hasisina evidence. Bhaibheri rinonakidza. Bhaibheri manje rakanakira kuti haridzidze kuchikoro kwenyu, asi rinoverengwa kuchikoro kwenyu. Ende Bhaibheri harimiririrwe nemunhu, asi rinozvimiririra. Bhaibheri harimiririrwe nemunhu, rinozvimiririra. Ndoda kutanga ndakubvunzai vapfana, ndimi makachenjera. So zvinoita here kuti munhu akaita 27 years ari kubhawa, munhu wechirume, noti umandara hunonzi ujaya kuvarume, agochata semukadzi wegwayana, ipo pachidiwa mhandara, iwo akapinda usiri. Nekuti kudenga kuri kudiwa mhandara yaJehovha. Saka imi vekubhawa muri kudei pano. Saka imimi ndimi munokupinda nekutendeuka muchato wamudhara wekudenga. Asi pane wepano pasi hapapinda. Imimi muruda kuti chikwe, muruda kuti kudii, kuti imimi makuda kuenda kudenga manje. Moti Mwari kumuchato wegwayana uri kuda mhandara, ini ndinopinda nekutendeuka. Asi pane wepano pasi iwe haungapindi nekutendeuka. Saka tinoparidzirei ivhangeri kana risina simba rekushandura? Because Bhaibheri riri kuti ivhangeri haridzorere hymen, but can the gospel restore sexual purity? Imi basa reivhangeri nderekugadzira gedhi here kana kuti zvaivharirwa negedhi? Saka imimi chamuri kudai gedhi, kunyangwe zvaraifangwa kuvharira zvisimo.
Manje vana vamazuva ano vakachenjera. Ukati ndoda mutsvuku anomuka akatsvuka. Vamazuva ano ukati ndoda ane mazamu makuru vanokugadzirira as the client orders, so do they provide. Zvekuti kana uchida disappointment manje, enda pazvinhu zviri kunzi namufundisi zviita vanhu. Ndiri kukutaurira kuti you die a very unhappy and disappointed man mushure mekunge vanhu vadhila newe. Panozonzi nebhaibheri mwoyo wemunhu wakaora chose. Hapana ungaudii munhu hazi wese maelo bona unosangana nawo webhoni yelo. Kwini mere handi ese mahipi aunosangana naye ari natural. The world is busy, and the spirit of prophecy, you know what, the devil is in the business of mismatching people. Because the world creates a standard, then they manufacture the standard in people who do not meet the standard, so that those who inspect goods not here are the standards, when the standards are not there, but there is a representation of what standards look like. Nyika harizi benzi wafana, Satan harizi benzi. Ndosaka pakanzi mirira imwe yamutsveni paitozikanwa kunzi muchafamba mugofara kwemakore ese. Uchiti ndawana mhandara ozoti wasvika kumboti mabasa emhandara here, because mabasa emhandara haazongopereri pakuchengeta hymen. Nekuti mhandara pakanzi pakuda relationship, because relationship pakati pemukadzi wako namai vako, mukadzi wako haazi mukadzi wamai vako, muroora wavo. Mhandara inogona kuziva kuti relationship iyoyo iripo. Mhandara inozviziva kuti relationship pakati pangu inini nemunin'ina wako ndibaba munini haina problem, asi dzekugadzirwa dzinongouya nezvadzakawana kulebhu. Hakuna here vanhu vari kuchipinge vakapfuura nekwasekuru Piri vakaitwa mhandara vapedza kupomba muna First Street zvinonzi Satsitse. Munhu akataura ndaroora mhandara yangu akazoitiswa nharo natete vemusikana kunzi ane vana vaviri munozovadii. Ari kuda kuedza kubhalansisa kuti sure evidence ndakadziona. Tete vari kunyepa. So number one, ndiri kuverenga mukati mebhaibheri, mukati mebhuku ravaroma rangu rinoti, munyatsondibata pane mubvunzo wamabvunzo wai vana vangu. Rangu rinoti, for the law, verse 2, of the spirit of life in Christ Jesus has made me free from the law of sin and death. For what the law could not do, in that it was weak through the flesh, God sending his own Son in the likeness of sinful flesh, and for sin condemned sin in the flesh, that the righteousness of the law may be fulfilled in us who walk not after the flesh but after the spirit. Bhaibheri ringoburitsa pachena kuti zvaida kuitwa nemutemo rakazvitadza nekuti nyama dzaida boyfriend. Kusvika Mwari aona kuti tikasiya vanhu ava nemutemo hakuna kana hwana anouya kuno, ndobva vazotumira Jesu kuti vatiitire zvaifanirwa kuitwa nemutemo, zvekudzorera hymen. Pane here munhu akazotendeuka mutemo ukati izvo hymen yodzoka? Chapter 1 John 1 verse 12. Regai tite kuverenga vanangu. John 1 verse ndeya 12. Asi vose vakamugamuchira wakavapa simba kuti vave vana vaMwari, ivavo
kutenda kuzita rake. Vhesi ya 13, avo vasina kuberekwa neropa kana nokuda kwenyama kana nokuda kwemurume, asi naMwari. Imo washona here uye iwe inini bhaibheri ndoridira chinhu ichi, riri kuti kudenga hakuende improved sinner. Riri kuti man, the sinner must die and be born again, not through the blood sekuziva kwamunozviita, asi kuburikidza nemweya. When God has declared that on earth there is a new creature, nobody should see the old creature. Saka bhaibheri riri kuburitsa pachena kuti isimba reivhangeri rekuti vasisisina the evidence vaberekwe patsva, asi zvinonetsa asina kuberekwa patsva kuziva kuti it's possible to be born again. Zvinonetsa asina kuregererwa kuti azive simba rekuregererwa. Zvinonetsa achiri kurarama upombwe kuti azive simba rinoregeresa upombwe. Zvinonetsa asati arasa dumwa kuti abhilive kuti madumwa anoraswa. Zvinonetsa asiri kunyepa kuti abhilive kuti kune vanhu vasinganyepi. Why? Pamusana pekuti if you are not born again, you cannot believe in that which did not happen to you. Saka when you are making judgment of other people, you are making them because iwewe wakaninipisa simba reivhangeri. Zvaifangwa kuitwa neivhangeri hazvina kuitika mauri, saka hazviitiki. Ndosaka nyika ichitsvaga evidence. Mwari achiti no man, hazvichaitwi nenyama neropa. It needs the creator to declare kuti Adam must be reborn. Mahosva here, mutadzi haadindi kudenga nekuti waimprova. He has improved from being a worst sinner to be a saint. Iwe unowa here weivhangeri, hanzi Jesu haatiponese tiri muzvivi, asi anotisevha. Jesu anotizomora kubva muzvivi. Saka haatiti tiri muzvivi otiita vanhu vakanaka muzvivi, nekuti kana tichinge tadaro kubva wakonewazve. Yes, hanzi this is improvisation, kungoti zvishande. Iwe pandinofamba ndichipinda mudenga, inini ndichibva nekubhawa, umwe achibva nekuchechi, tinenge takafanana. Tomboti iwe ndiwe Jesu. Zvoitika ndezvekuti uyu kwouya musikana uyu obva nekubhawa, obva apinda muna Jesu. Kwobva kwaita mukomana uyu abva nekuchechi, obva apinda muna Jesu. Hanzi kana vese vamuna Jesu, hakuna anoona bhawa. Zvorevei? Zvoreva kuti ari muna Kristu Jesu haaoni maonero epaFacebook, haaonere maonero ekubhawa, haaonere maonero epandari, haaoni maonero evakomana vese vese. Ndewekuti when one has been transformed and given the vision that surpasses the vision that we have, when he looks at her, he sees things that the world cannot see. Unoona chisikwa chitsva, asi chinoita kuti makagara muchechi munetsane, muvhiringane pamusana pekuti hakuna ari muna Kristu Jesu. Zvinotozorwadza ndezvekuti vave maari votongwa neasiri mavari. Vanotoshamisika kuti unoziva, ndakati ndichitaura neumwe musikana umwe musi wemuchato, ndokubva asimuka musikana muchato. Unoziva musikana uyu takamubura kubva mubhawa rinotyisa, ndokubva asimuka akati ndoda kupa testimony pamuchato. Akazongopedzisira pakuti imi vamachando munoziva kune zvimwe zvatisingakwanise kupupura nekuda kwevagere pakati pedu, asi Jehovha mukuru. Saka vatadzi vanofanirwa kuti vanotadza kutaura kwavakatorwa naMwari, nekuti kune vamwe vasati vatorwa. Saka unodisturba marriage yako
iwe unenge uchida kutaura simba nekwawakatorwa. And some testimonies will never ever be told. Why? Because when the prodigal son comes back home, the father has a lot of explaining to do to him who did not leave home. Pati inotombomira chinzi nina munaundiitira pati ndandiri pano. Unoziva Mwari ane dambudziko kwete nevari kutendeuka asi nekuvanofunga kuti vakatendeuka. Yes, havana kutomboona. Munoziva munhu aifanga kukomborena losi ndaane mari yakadliwa, but ane mari yakadliwa akatoti ngatiitei pati tiise imwe mari pamusoro peimwe mari, pamusoro pekuti zvaunoona uri kuona munhu akadya mari, ina handisi kuona munhu akadya mari, ndiri kuona munhu akadya mari asi sisiri iyi. Hakuna kembi yausina kuatenda asi wakadzokera kumba uri chipfeko. Hauna camp meeting yausina kuinda ukadzokera wakadero uchiimbisa. Wakatofoma grupu uchiita koinema here zvazvinotaurwa ndezvazvokwadi uye zvingatendwa. And you were too satisfied naizvozvo tika huma yako yaoma ukati tamirira leta rei kuzodii. Unoziva mwanangu, hakuna chinhu chinorwadza mubereki sekuti murodhi yandakafamba mwana wangu aonese nyuwani achitodaidzira ari uko, inini ndave 100 kilometers away achindiudza kuti no, hamuzivi. But ini ndikacheuka saSolomon ndokuti hapana chitsva pasi pezuva. Zvinhu zvese zvakangodii asi iwewe unoti handidii. Ndo zviri kunzi neBhaibheri, kana wakaramba dzidziso yamai vako, kana wakaramba kuzvininipisa pana mai vako, chii chinoita kuti ufunge kuti uchazvininipisa pana amweni? Haungarambe Eli Rain otarisira leta Rain. Iwe kuti mukomana akaramba kuchengeta murayiro ari mukomana ozonouchengeta aroorwa. How do we get later rain when there was never early rain? Yes, maakurarama in comparison. Hanzi ndo zvaunenge wongoita kuti izvono uri kukombeya tsitsi wekubhawa diki naMaria wekubhawa guru oti at least ndakaroora ongove nesatisfaction mucomparison kuti wangu murume ari nani pane wasisi vangu. But none is not enough. Vana yangu kana Bhaibheri ritaura nenyaya restoration, ndosaka Bhaibheri ritaura nenyaya sexual defilement. That which man can defiles, God can cleanse. Vafana manzwa zvitaurwa neBhaibheri. Hanzi usafamba uchivhara magedhe vamwe vhara rako. Kuitira kuti Mwari ugoti semavhariro andakaita rangu ngarivharwe, revamwe ngarivharwewo. Saka iwewe semusikana uri kuti zvandiri kuita nemukomana zvinofanirwa kuitwa una achandiroora. Hanzi usamirire kuzopfugama uchinamata nekuti mararamiro ako munamato mukuru ende Mwari anopindura minamato. And the Bible says he does not lie. Usanyengegwa, Mwari hadii. Icho chaunodii ndo chaunodii. Vana vangu, tichaenderera mberi. Hatidi kurasha vanhu asi toda kuti dei zvokwadi ingave zvokwadi. Vana vangu vanasikana nevanakomana muri pano, Mwari une simba rekudzosera zvakarashika, kuburitsa zvitsva pazvitsaro. Inini ndaneta negospel repafacebook revanhu vanoda kunyepera kuve vatsvene vasiri, vanopaza sevanovaka, vanopa vanhu adresi dzen'anga sevari kubetsera, vanoshora nyamba kushora kupromota, vari kuramba vachidyara vari kuramba vachidyara iyo mhodzi
yekuti ziso, nyamba ziso rinofanirwa kuitwa sungano naro. Vari kupromota zvinobatika, yeti udzamu hwemunhu huzere muzvisingabatiki. Vari kuita basa rekuanalyza gedhi vasingataure zvarakavharira. Satani akugadzirira saizi. Ukaona Satani akumhanya nenyaya ane zvaakagadzira. Hakusi kukuda kushambadza. Iwe unofunga kuti vanhu vanoba, vanonyepa, vari kuluta ndo vari kupromota vari kurara nevanasikana kuyunivhesiti vari kupromota virginity. Why? Because vari kuti kana vapedza kugara navo vogadzira virginity, iwe wozochengeta semukadzi kuti zvigozikanwa kuti zvanga zvisingabhadhare kutya Mwari. Because vanakomana nevanasikana vakomana vechiedza manje vakapofomadzwa nemagedhi ndokukanganwa zvaari kuchengeta. Saka vadhara vari kuripeya magedhi avakapaza. Vakomana vofarira magedhi akadzorerwa nevadhara, vochengeta mhuri dzevadhara vachisiya vana Mary vakatendeuka. Hakuna munhu akaipa nekusingaperi. Kuti nhoyo imwe pfambi yakatendeuka ndomva yakuda kubhabhatidzwa naPastor Rodzi, yakanonoka kusvika pachechi. Vazoitsvaga kuti yenge iri ipi yasvika, kandi yakanga yaigara nemurume wemuridzi. Saka yakati handingaende kunobhabhatidzwa murume wayo achiri pano. Ndomva yarongedza hembe, ndomva yaenda kumuridzi wemurume. Ikati, murume wako ndinda handinaye, asi nezvi ndakupinda chechi yeSavata. Kana wamushaya haasi kumba kwangu. Ndokubva adzoka kuchechi, odzoka kumunhu akadaro, oita nyaya dzekubvunza nyaya dzegedhi. Rabbi, vana vangu, Mwari akuitire zvakanaka. Toda kupinda murusando kuti iko zvinezvi tive nenguva yekuzeya. Kana tichinge tazeya, kuri kuda kwangu sababa. Vana vangu, I know man, ndakakurawo semi, ndikararamawo semi. Hondo nezvemiviri inonetsa kukurira Jesu asi. Amwiwi nehondo. Vana vangu, munogona kupretenda to be smart, but chihondo ichi chinorema. Muri kuona nyange isu maelder chiri kutikurira. Chorema chihondo ichi. Ende tinoti kana tatarisa kwatakabva ndo kwakasainwa signature yecheki yatakukesha nhasi. Saka isusu tiri kuti imimi ibvai murilaini rekusainisa masignature, because zvichanetsa pakukesha. Hakuna chinhu chinoremera mufundisi sekubhabhatidza vanhu vari kuenda kwaasiri kuenda. Hakuna chinhu chinorema muchechi mufana pachisimuka munhu achipa testimony yekusunungurwa naJesu ochakasungwa, asi ndiwo uri kugamuchidza chidyo. Because dzimwe testimony dzinoratidza simba rakanga riri in your presence but you did not use it. Ndosaka Bhaibheri richiti Mwari paakasangana nevakuru vechechi zvikanzi akanga ane simba achida kuvaporesa, but they were too busy looking for technicalities and they forgot to be saved. Saka imi munofunga kuti kana tauya kumusangano, tauya kuzokukondemai, tauya kuzokuudza kuti muri vatadzi, tauya kuzokuudza kuti hamurapiki. Vana vangu, takasiyana neboyfriend yako. Mune simba muromo. Mwari angatume gwayana kuzofira mahara. Simba iri rakarambwa nevamwe vaive sure, vakaisa tsumbo dzekuti izvo vari muchechi nevari kunze vakangofanana. Itsumo vanangu, zviri na musi wekukohwa. Hanzi munenge haiwa, rega nditi mufundisi, ndaitaura neumwe mwanasikana wangu akanga aita makore asina kana mukomana amumisa.
vamwe vachipfimbwa vachipinda vachibuda, vachipindwa vachipinda vachibuda. Rimweni zuva ndakasangana naye mutauni, ndokubva mwanasikana wangu anditi, kana mabva pano munoudza Tari kuti inini ndinokwira mabhazi akusimuka. Akapinda murelationship yekutanga, mombe dzikaenda, akachata, akaenda. Zvikanzi namufundisi, ndipo patichaona musauko wevanotya Mwari nevasingatye Mwari. Nekuti reference yekuti this is my 7th boyfriend aireva kuti ilaki. Nekuti very soon tichaona mutsauko wevanotya chii nevasingatye chii. Very soon. Taitaura neumwe mufana pauniversity, musi wekupedzisira apedza kugraduate akati nanhambofara ndichiverenga, ndakunofara kekupedzisira. Musi waakaenda kunofara ndo musi waakarara nechipeni, ndo musi waakabata chirwere chakamutongera rufu. Nekuti ipapo ndo patichaona mutsauko wevanotya Mwari nevasingatye Mwari. Nekuti vasingatye Mwari vanoti kana mukomana asina kukurukisa, it's a sign yekuti haazi responsible. Ndoda kukuudzai, musi wamucharoorwa ndo musi watichaona mutsauko wevanotya Mwari nevane evidence dzekurukisa. Ndo patichazviona zvese zvichaiswa pachena. Nekuti inyika inoti kana ukadanana nemukomana musingangobatani, zvakafanira kuti ungodanana nehanzvadzi yako, hapana chiripo. Asi Bhaibheri riri kuti regai zvikurirane masawi nezviyo, nekuti letera oni tichaona mutsauko. Vheti yaiti chii? Usadii, usagunzva, usaravira. Chinoravigwa chii? Hanzi zvinoita here kuti ndiroore mukadzi wandisina kunzwa kuti anozodii? Unonzwe iwe? Naimi handiti munhu anotesta munyu anoziva kuti munyu unodii. Iwe unotesta neusina barometer. Vana vangu, iwe imimi problem yenyu ndeyekuti hamunzwisisi. Ndokwadzomhanyira. Unoziva venyika ino vanoti kana ukadanana nemukomana ukakisana mukabatana, zvinoreva kuti pamucharamba muchidanana nepamucharoorana muchakisana muchibatana. Yeti Bhaibheri rinoti usanyengerwa, Mwari haasekwe, chaunodzvara handicho chaunokohwa. Ofunga kuti kana ukadzvara kisi uchakohwa makisi mazhinji wena. Zvikanzi nekuti intelligence dzenyika dzinoita sedzinoona kure, nyamba hapana zvavanodii. How can you plant a finished product and expect harvest? Kuti nhai kurara nemukomana gets a finished product. Kana if you take a finished product and you make it seed, hauone toro unodzvara kuora, unokohwa kuora.